Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazuva yevateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Charlotte Chakabve ari kutisira musign language. Pastor, kwazuva vateereri. Vateereri makadi, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda uri kuri yatinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti munhu chaanodyara ndo chaanokohwa. Idimikira kairi zviri mubhaibheri wairi vereka pana vaGalatia 6 wakakawa mavhesi ebhaibheri kasi vaGalatia 6 vhesi 7 Galatians 6 verse 7 musanyengerwa, Mwari haasekwe, nekuti izvo zvinodzvara munhu ndizvo zvaanochekazve. Alright. Is saying inotaurika stereki. Inenge inzi musiye yakadaro. Munhu chaunodyara ndo chauchakohwa. Paine kakuita kari kuonekwa. Saka unobva waona kuti nyaya iri kutaurwa haizi kunodyara chaiko kumunda. Kuti vakadyara chibage ndo chavari kunokohwa. Kunyange zviri true. Asi nyaya iri kutaurwa panapa inyaya yekaitiro. Mararamiro. Because vanoti kurarama kunenge kuchiita munhu kudyara. Kana uchiita zvakanaka uri kudyara uchakohwa zvakanaka. Kana uchiita zvakashata uri kudyara uchakohwa zvakaita sei zvakashata. Saka kune kudyara munyama kugoita kudyara pamweya. Kunonzi kudyara munyama. Kudyara munyama kuite sei? Uchanyadzisa pamberi kudyara munyama ndo kutevera shungu dzenyama. Because nyama yagara ine zvainodaka chero zvichigona kunopesana nezvinodiwa naMwari. Saka kamuruti nyama mukura muviri yedu. Saka ukaita zvinodiwa nemuviri chero zvakapesana nezvinodiwa naMwari ndo kudyara munyama. Anditozvona kudyarawo pamweya kuteera zviri kudiwa naMwari. Ndosaka ndo mitsara miri kuri kubva chidzidzo. Exactly. Kuti pane kudyara munyama nekudyara pamweya. But kwese muri kuti chaunodyara uchakohwa. Unokohwa. Rega tinzwe kuna Peter wekutanga chapter 4 pa 17 na 18. First Peter chapter 4 verse 17 na 18. Nekuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateererei vhangeri yaMwari kuchagoveiko? Uye kana zvichirema kuti wakarurama aponeswe, ko uyo usingadi Mwari nomutadzi vachagoonekwepi? Uri kuratidza kuti wadzima zvinoita sekunge hazvinei nezvatiri kutaura. Chandinoda kuti utore pandima iyi kasiyana ndechekuti kuri kuburitswa kuti kune vanhu vanorarama vasingateerere vhangeri, vasinei naMwari. Vataurwa handitozviona zvekuti kurarama kwavo vanongorarama vachitadza. Hapana pavanoti mararamiro avo awirirane nezvinodiwa naMwari. Handitozviona ndofungo yandoda kuti ibve vanhu ava vari kurarama mumabasa enyama
ndo life yavo ndo life yavo Eh. handiti wapabataka Okay. now chinzwa manje pamusoro pevanhu vakadaro kuna 2 Peter 3 mati vanhu ivava havanei namwari havanei namwari Ehe. havateerere vhangeri rake Ehe. vanozviraramira saka mararamiro evanhu vakadaro ivavo vari kurarama sezviri kudiwa nemiviri yavo. Sorry pastor, muri kufamba ino hachisi chidzidzo. Every time pamunotaura kudai ini ndiri munhu anoedza kunetseka kuti even bhaibheri tomboti harina kuzomboya shoko raMwari but wakasvika grade 7 nekakudhivhelopa kanoita pfungwa dzangosvika grade 7 uchidzidziswa to science, to geography, mamountains, marivers, uchidzidziswa zvana water cycle kuti mvura inodai, ungabva wanyatso here munhu wekutongoti pfungwa dzakadzima zvekuti hauna kana kaimagination kekamwe kakutya uri kungorarama chero. Ameno kana mandinzwa zvakanaka kune imwe planet aiwa ndikuti even risipo ungabva wangomunhu because zvishoma zvinotodzidzwa usvika grade 7 past panotoiswa Mwari mukati, pane kausensi kanotokuratidza kuti okay ndo zvazvakaitwa naMwari. kune vanhu kasitoni vanotorarama vekuti havatombodi kunzwa nezvaMwari azoti parimwe zvipo vakati Jesu wacho ngawe ndomupfuura inini imboerenga vaGaratia usati waenda kuna Peter vaGaratia 5 pa19 kuenda pa21. Galatians 5 verse 19 to 21. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina neutere nekunamata zvifananidzo neuroyi nekuvengana negakava negodo nekutsamwa nekupesana nekuparadzana nedzidziso dzakatsauka nekugodorana nekubatwa nekutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai izvo zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai havangadye nhaka yeushe hwaMwari. Saka uri kuona kuti pane vanhu vatiri kutaura ava kuti mararamiro avo havanei naMwari, havanei neshoko rake, vanongorarama zvadiwa nenyama. Uri kuona mabasa avo ari kunzi upombwe, gakava, kudhakwa, kudhakwa. Ukaverenga nechirungu pari kunzi nekutamba kwakaipa riri kunoburitsa imwe riotous living ine kudhakwa, uchapa, upombwe, umapati-pati, unzedza, riri kungodzi kutamba kwakaipa. Saka kune vanhu vane kararamiro kakadaro ende chiboka icho chichika chine vakuru vadhara, chine zvifana zvimwe zvajoina futi kararamiro kakadarika kuti kana wakamutarisa so zvekuti chero vasingatendi kuchiona kuti apa hapana kuri kumboendwa apa. Handiti wazviona. Saka chinzwa unzwe kuti vanhu vane mararamiro akadai so ava vakananga kupi? Kurarama ikokuka kudyara munyama. Rega unzwe goho racho 2 Peter 3 2 Peter 3 verse 7. Asi denga riripo zvino nenyika zvakavigirwa moto neshoko irori, zvinochengeterwa zuva rokutonga nerokuparadzwa kwevanhu vasingadi Mwari. Saka vasingadi Mwari vava vane mararamiro akadai so hanzi vakachengeterwa moto. Saka vari kurarama vakananga kugehena straight, ndokuri kunogumira rwendo rwavo. It's okay. Wabata. Saka munozva kuti nyaya yemoto inotombotaurika kutimu iri. But ino panonetsa ndepekuti vanoitaura vari very sober, ari one adzamisa pfungwa here kana kuti ndezvechaunga, because unogona kunzwa ichinzi hanogona kutsvaka zvopera, but wofunga kuti indoona kunge vari so casual vanhu katauriro kavanoita. Apeno kana makambozona kaitiro kasatani. Unoziva Satani ane simba rekuti ukamupa pfungwa dzako anodzinama, anodzikwirira. Ndosaka Pauro achiti vanenge vakapisiwa ndangariro nesimbi, kupisa kuti dzisanyatsofunge zvakanaka, dzirege kunosverera pakuimagina. Kana achiti ndokutsva zvopera ka Satani anenge akatokwidibira zviya zvekuti haone seriousness iri mazviri. Handiti zvova. Rega tinde pana zvakazarurwa 16 pavhesi ya13. Zvakazarurwa 16 vhesi ya13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo womuprofita wenhema.
takambodzidza nyaya idzi. Pachanoperera hondo iri pakati paKristu naSatani, muchaona kuti kwainondoperera chaiko chaiko, vanhu vanopesana naKristu vanonobuda mumaboka maviri. Vanhu vari opposite kusaidi kwaKristu, vasingawirirani naJesu. boka iroro rinenge riri in two groups. Right. Okay. Rimwe boka racho ndo rabuda richinzi pane mweya wakabuda kubva kune shato. Shato ndiSatani. Kureva kuti kune vanhu vachatungamirirwa neshato, vachatungamirirwa naSatani fair. Kamuchiti fair ndo vamwe vevatava tichitaura vaya vekuti havanei naMwari, havanei nevhangeri, vanongorarama zvinodiwa nenyama, zvese zvakadaro, zvese uroyi, kuba, upombwe, kuponda, fair. Havanei nekunamata. Ndo rimwe boka iro. Handiti wazwana. Rimwe boka racho kwanzi kune mweya wakabva muchikara newakabva muprofita wenhema. Ivavo mira uone kuti vanoumba sei rimwe boka rimwe chete. Saka rimwe boka ndereve fair naSatani. Havanzi maSatanist. Kune vamwe vanobva vanzi maSatanist, but kune vamwe vokuti havanzi maSatanist. Vanti handisi muSatanist, asi kararamiro kake kari kutungamirwa nemweya waSatani. Iboka one. Right. Enda pana zvakazarurwa 13. Toda kuverenga vhesi ya2 nevhesi 18. Vhesi 18 nevhesi 2 ari maviri iwayo. Pane pfungwa yaanobuda. Zvakazarurwa 13 vhesi ya18. Ndipo pane kuchenjera. Unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara, nekuti chiverengo ndechemunhu. Chiverengo chacho ndimazana 666. Zvakazarurwa 13 vhesi 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo cheushe, nemasimba makuru. Panapa uri kuona pandima yawaverenga iyi Caston. Pari kunzi chikara chine nhamba. Nhamba yacho ndemunhu. Kureva kuti chikara munhu. Yes. Haisi mhuka yemusango. Waona kuti chikara munhu. Hanzi because chiverengo ichi ndechemunhu. Right. But ukachidzokera kuvhesi 2 manje. Munhu uyu akagara pachigaro chaSatani. Ende akapiwa masimba naSatani. Ari kutoshandira Satani. Yes. Handiti wapabata. Very good. Inda kuna 2 vaTesalonika chapter 2 pavhesi ya3 na4 unonzwa futi pamusoro pemunhu iyeyo. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 na 4. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nemutoo upi neupi, nekuti harisvike kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nemunhu wezvivi, mwanakomana wekurashika asati amboonekwa. Iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvese zvinonzi Mwari, kana zvinonamatwa, nekudaro kuti anogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Munhu ari kunzi chikara uyu. Yes. Anoshandira Satani uyu. Yes. Anomushandira ari muchechi, ndosaka pari kunzi mutemberi. Saka anotyora mitemo yaMwari ari muchechi. Ari kusaidhi rezvekunamata. Asingaite zvaMwari. Achiita zvaSatani. Asi achiita ari muchechi. Ndouya akataurwa kuna Daniel 7 pa25. Wokunzi achafunga kuchinja mirayiro yaMwari. Mirayiro yaMwari. Handiti wazviona. Saka ndiye ari kunzi chikara. Saka nderimwe boka irori. Iri harisisiri fair. Havasi kuteera Satani fair iwa. Vari kuchechi. Vari kumuteera, vari kuchechi. Vari kuchechi, masimba avo nechigaro vapiwa naSatani. Sirabhasi yavari kuteera ndeyaSatani. Andopabata. Chero nekadzidzisiro kavo kana Satani mukati. Yes. Inzwa pana Mateo 24:24. Matthew 24 vhesi ya24. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema nevaprofita venhema, vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause navakasanangurwavo. Saka pane vamwe futi vanenge vari kuchechi. Ukaona achinzi muprofita wenhema, kaitiro kake, kadzidzisiro kake, ari kudzidzisa asi ane kunyebera vanhu. Hanzi kuti kana zvichibvira vatsautse
chero vakatsaurwa naMwari. Okay. Ameno ndakubatai mushere. Tati kuvanhu vanenge vachirwisana naKristu. Iboka 1. But riri boka 1 riri mupandamiri. Right. Kune vanoita zvaSatani fair. Havana kana havanei nezvechechi, havanei nazvo. uroyi, kusvikirwa, upombwe, zvese, kuponda, zvese havana association nechechi. Fair. Then vasiri vefair taona 2 groups. Pane group riri kutungamirwa nechikara. Right. Uyu munhu anoita zvechechi uyu, but akachinja mitemo yaMwari, asi chigaro chake nesilabhasi ndeyasatani. Pasaidi pake poita rimwe timu futi rechechi, but vari vaprofita venhema, vanoita zviratidzo kuda kuti vatsause vakasanangurwa. Right. Ese mapoka yabatanzwa iboka 1 ndere kwaSatani. Tingati unoziva kuti ame munoati chii kana kuri kuame maboka regiments amenozva anoita mainfantry ameno handizive language asi ami yese haitiri rimwe chinhu 1. Vanokuspecializa kwavanoita vamarine, asi vese vachirwa vari divi rimwe chete, vachirwa nemaspecialities akasiyana. Yes. Vamwe vanorova nemudenga, vamwe nepfuti hombe dzepasi, vamwe nepfuti diki dzepasi. Handiti mazuva. Saka ndo mashandiro ari kuita Satani. Mirai ndibvunzwa vateereri, ndoda kuona kuti mapabata here vateereri pandabata kuti kusaidi kwaSatani don't wari vekwaSatani fair. Vazhinji vedu ikoko tiri kutobvako tichiuya kuchechi, but kwanzi kuchechi manje pane mapoka 2 vari kuteera munhu uyu chikara anogara mutemberi uya wekuchinja mitemo yaMwari. Ari kutonzi chikara ichi chakapiwa chigaro ende silabhasi iri kushandiswa ndeyaSatani, asi ndezvekuchechi. Then kuita rimwe boka futi rekuchechi, but chiri kunyanya kukurumbira panyaya dzacho. Hanzi kuna vaprofita venhema ende kunoitwa zviratidzo minana as a way yekuda kumislida vanhu. Ipapapo pandivhundutsa mbichana kuti unenge utori kuchechi but silabhasi yacho ichichovherwa naSatani. Tiri kuti dzidzo munhu chaanodyara ndicho chaanokohwa. Regai timbonzwa rwiyo.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa. Yes, Pastor, ngatifambei. Tiverengere mufundisi kuna 1 Vakorinde 2 pavhesi ya14. 1 Corinthians 2 verse 14. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchire zvinhu zvemweya waMwari, nekuti upenzi kwaari. Haazvinzwisise nekuti zvinonzwisiswa nemweya. Panapa tadzokera futi kune rimwe boka ratambotanga kutaura nezvaro. Vaya vanga vachinzi havanei naMwari, havana hanya, havateerere vhangeri rake, vanongozviraramira. Kutsanangura kwebhaibheri vanonzi vanhu vari kurarama chiberekerwe. Vanhu vari kurarama chiberekerwe. Ndionowadzisa kachirungu ndokatoka muchirungu anonzi the natural man. Alright, the natural man. Sekuzvarwa kwatakaita panyika yechitema. Because takazosara toberekwa, tatova muchitema. Mutsinga medu mane zvakashata. Saka munhu anongokura ongorarama saizvozvo pasina chinomudzora kana kumurayira, ndiye anonzi ari kurarama chiberekerwe, anotungamirirwa nenyama, ari kungorarama akadaro. But Pastor, tisandanzwa hangu kuti chidzidzo chenyu muchakonkluda sei kuti munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa. Kana muri kuti munhu muberekerwo wake, the natural man, akashaya chinomudzora, kwaakatongonanga ndikoko, haana hanya naMwari. Saka tingadai tichibva tangwara kaPastor, kuti mwana achingozvarwa kaakaduku, pakaakugona kuti baba mai, sei tisingabva taita kuti kadzidze shoko. Tobva tatoti vanhu vari kuma-ECD vodzidziswa mavhesi vari kugrade 1 kuitira kuti chiya chiberekerwo chake chisapureswe. Because tikachisiya chakadaro, handizvo here zvaakuchemedza nyika nevana vaakuma-18 years patiri kunzwa dambudziko raakuitika kumayuthiri. Haisi nyaya here yekuti mwana angosiyiwa chiberekerwo. Ndizvo uri right Papa Caston kuti zvino anodzidzisa mubereki ka, because the first teacher wemwana mubereki. But mubereki wacho kana asiri mushoko anotichei. Andiri kuona. Saka iko kungorega achingokura chiberekerwe. Chinechi chisimbiswa chichitsindirwa maari hunhu hwezvakashata. Saka pamune maakuzomushora manje aakuma-18 paya muri kushora zvaakubva nemukati. Because maonero andinoita Pastor, sorry, ndinomboongorora zvimwe zvisiri zvechechi, even kutomboongorora dzinyika. Unenge uchedza kuona kuti zviri kutambudza dzihurumende chii. Especially tomboti vari kutarisa muzera waakuma-20 years. Wobvaona kuti vana ava kana vaakuma-20 years ezvino vangadaro vakazvarwa gore ripi, wodzoka kumashure. Wobva wotarisa kuti chii chaiitika mumakore aya zvekuti dzihurumende zhinji ukazvitarisa pakabviswa shoko. Vanhu ndobva vangosiyiwa vachikura chiberekerwo pasina shoko. Iye zvinononzwa kutaura kuti tatambura mufunge madrugs, tataura vana vari kudai, but hakuna anoda kudzokera kuti mwana akasiyiwa chiberekerwe achingokura akadaro pasina chiri kusapuresa chitema chagara chiri mutsinga. Obviously zvatinodzvara tichakohwa. Meno kana manzwa pfungwa yangu inogona kusafambira nenyu. Asi iri kutsimbidzira pakuti panoberekwa munhu chirimo kudhara mutsinga chitema ndezvakashata. Ndosaka pasina mwana anodzidziswa kutuka asi achingogona. Mukamuti namata unzwa achiti handisati ndadzidza, handiti mazviona kutuka achitogona asina kumbodzidziswa. Saka ndiri kuona katauriro kamaita mufundisi ndekekuti kukurudzira kuti vana kubva vari vatete, ivo vakuru vanoti mugoti unotwasurwa uchiri munyoroka, ipapo ngavarovedzerwe shoko raMwari, nekuti ndo rinodzinga upenzi mumunhu. Zvekuti ndaitomboti kudzimba kuye anoona achita kuti tanzi taakushandisa foni todai. Ini ndaitoti zvakanaka kuti paunomuti foni dzaakudiwa kuti dzidzo iite wamutengera ibva watengera nebhaibheri.
kubvorisa kana mufoni imomo kuzvikoro kukanzi kwakudiwa makombiyuta ngavaise makombiyuta vobva vaisa nebhaibheri kuitira kuti tisapurese chiberekerwo chiya chinonetsa fambetikatiinde mberi zvakazarurwa 21 pavhesi ya8 zvakazarurwa 21 vhesi 8 asi kana vari vanotya nevasingatende nevanyangadzi nevaurayi nemhombwe nevaroyi nevanonamata zvifananidzo nevese vanoreva nhema mugove wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesiferi ndirwo rufu rwechipiri. Vanhu vatiri kutaura vanorarama chiberekerwa avo kana zvichinzi mugove reward ndo zvavari kunokohwa kwekupedzisira. Alright, ndakunzwa mugove reward. Saka vari kufamba vachitevera chiberekerwe, vari kutungamirirwa nenyama pakurarama kwavo, vachitodaidzira wenyama ngaafare. Asi zviri kunzi mukufara ikoko kufamba kuri kunogumira rwendo mudziva remoto. Waibata hatifambedu 2 Peter 2 vhesi ya4 kuenda pa7. 2 Peter 2 vhesi 4 to 7. Nokuti kana Mwari asina kurega vatumwa vakatadza asi wakavakandira mutataro nokuvaisa kumakomba erima kuti vachengeterwe kutonga, akasaregawo nyika yekare asi wakaponesa Noa muparidzi wekururama pamwe chete nevamwe vanomwe nguva yaakauyisa mvura zhinji panyika yavanhu vakanga vasingadi Mwari, akashandura maguta eSodhoma neGomora, akaaita madota, akaatongera kuti aparadzwe, akaaita chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari, akasunungura Roti wakanga akarurama, wakanga afa neshungu nekuda kwemufambiro woutera wevakashata. Panapa tiri kunzi pandima iyi Mwari akatombotipa muenzaniso wekabatiro kaanoita nevasingadi Mwari. Demonstration. Akademonstrate. Kumashure uko. Kuratidza kuti vanhu vanenge vachifamba vasingateereri magumo avo ndinozodai navo. Saka panguva yaNoa aona kuti nyika yavora zvishuwa haichagadziriki, akanoinyudza mumvura. Vanhu nemhuka zvikabitirirwa nemvura vakafa vese. Anditi wazviona. Asi mushure memurove ameno kuti chii chakaitika, zvinoda vadzidzi kuti vatevere. Asi kunonzi Mwari akazopika kuti handidzokorore zvekubitirira nyika nemvura. Kuti kuparadza ndichishandisa mvura handicharipiti. Inobuda pana Genesis 9. Genesis 9. Pa 11 kuenda pa 16. Genesis chapter 9 verse 11. Ndichaita sungano yangu nemi, zvose zvenyama hazvingazopedzwezve nemvura zhinji. Mvura zhinji haingazovepo zvekuti iparadze nyika. Ipapo Mwari akati, ndicho chiratidzo chesungano yandinoita pakati pangu nemi nezvipenyu zvose zvinemi kusvikira kumarudzi asingaperi. Ndinoisa muraravungu wangu mugore kuti chive chiratidzo chechisungo pakati pangu nenyika. Zvino ndichati kana ndichiuyisa gore pamusoro penyika, muraravungu uyu ukaonekwa mugore, ndicharangarira sungano yangu iri pakati pangu nemi nepakati pezvipenyu zvose zvenyama. Mvura haichazove zhinjizve kuti iparadze zvose zvenyama. After murove waNoa, Mwari anozoti handichaiti zvekuparadza futi nemvura. Ndobva aisa muraravungu isaini yekuti hatizodzokorore kuparadza nyika yese nemvura. In other words, muri kuti mafloods anogona kuvako, but haafa akaita kuti the world ite come to the end. Nyika haigumiswi nemafloods. Handiti wazviona. Asi tiri papfungwa yekuti Mwari vanhu vanorarama vasingamudi, vachimusotesa vasina hanya nevhangeri, pane magumo avo. Akazvidemonstrata nemvura akati handichadzokorore. Paripo pamwe paakazonodemonstrata futi pana Jude verse 7. Jude verse 7. SeSodhoma neGomora nemaguta akapoteredza, akazvipa kwazvo saivo kuupombwe nekutevera imwe nyama, akaitwa chiratidzo akarobwa nemoto usingaperi. Saka ndobva ati handichashandisa mvura. Asi vanhu vanoita hunhu hwekuramba kudzoreka
Okay. vasinei nevhangeri ndoyatambodzidza muchikamu chekutanga kuti vakachengeterwa moto. Saka hanzi moto wacho mashandiro awo chaita zvakademonstratwa paSodom neGomora. Because moto wakarova paSodom neGomora Castoni wakarova zvekuti hakuna kana building yakasara yakamira, hakuna chidhina chacho, hapana kana plot yakasara ine mombe kana mbudzi, kuti uzive kuti paimbove nei. Because vanototaura vanototi pageography moto wacho wakaextenda Dead Sea. But pastor, paSodom neGomora ameno zvazvinoita kuti mazuva ano vanhu vanenge vanotoziva zvakaitika kuSodom neGomora, because pane kalifestyle kaukuti unotonzwa vanhu vachiti Sodomi, vanozoisa wai kumberi kwaSodom, kureva kuti izvi chiSodom chiri kuitwa panapa. Pavanenge vachidescribe nyaya dzechingochani vanonoti Sodomi. But unoziva kuti vanhu vauri kutaura ivauka vanongotora chiSodomi patsika dzacho, asi havazotore pamoto, because pane chiSodomu chemoto futi chiri kuuyaka ndo chiri kutaurwa apa. Ndopandaida kutokubvunzei kuti kuitwa sei pfungwa ndisatani here kuti tinogona kutotaura takasununguka kuti Sodomi tichiri achingochana handiti, but nyaya yeSodom neGomora iri kunzi yakaitwa example. Saka haisi example kuti ungoti even kuSodoma zvaiitwa, hanzi example paunhu nepunishment yacho futi yakazoenderana neunhu. But vanhu pavanotaura zveSodomi manje vachitaura zvechingochani havasvike pakunoti moto wakazopedza uyu. Satani zvaanoitaka anongokuvhurira kapisi, handiti wazviona wotamba uri mukapisi ikako, zimoto iri haavhurire vanhu, asi yaanofunge itaurwa pastor nongozoidza hazvina kutanga nhasi izvi, zvakabvira kare, kana inotanzi kana mubhaibheri zvaivemo. Vanhu havabvunzi manje kuti zvikagozodii, zvakapenderwa sei. Ndopadandida kuti dai pajeka kuateereri, inongonzi even mubhaibheri mukatoverenga this lifestyle has been there ever since, inenge itora nekachirunga, but pamazobvunza pekuti zvikazodii havasvike. Hatiendei pamberi, iri ndo rimwe boka kaita. Enda pana vaKorinde vekutanga 3:1 uchidzika nayo. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 4. Ine hama dzangu ndakanga ndisingagone kutaura nemi sekune vemweya, asi sekune venyama, sekuvacheche muna Kristu. Ndakakupai mukaka munwe, handina kukupai zvekudya, nekuti makanga musingagone kudya, nazvino hamugone, nekuti muchiri venyama. Chimira zvako ipapo. Paul ari kutaura nevanhu vari muchechi, ndo vaari kuti hama dzangu. Asi anovati muri muchechi zvenyu, asi muchiri venyama. Even vari muchechi. Vari muchechi. Kureva kuti kune vanhu vari muchechi ka vanotonamata, asi kairaramiro kavo vanotungamidza nyama. Havatendere mweya waMwari kuti uvabatsire. But kuchechi vachienda. Kuchechi vachienda. Ende vamwe vavo vanonotaurwa pana Mateo 7 pa 22 na 23. Matthew chapter 7 verse 22 na 23. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nekuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here. Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, bvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Handiri kuona vanhu vari muchechi, handiti wazviona, asi vanoita zvisina kurova, vanotyora mitemo yaMwari vari muchechi. Saka asi kuchechi vachienda ndo boka rinomirirwa nechikara nemuprofita wenhema. They attend church but havateerere zvinotaurwa Mwari. Havateerere. Ende unotonzwa vamwe vaitaura kuti isusu chechi yedu inobvumira zvese. Uyai kwedu yedu inobvumira zvese, unogona kunwa ugoita upobwe waputa wozonoreurura. Ayo inini pfungwa ina nda problem nayo, especially ukasangana ichitaurwa tomboti nemunhu akatoraradza akadhakwa, unogona kutoziva kuti abatwa pfungwa nezvinodhaka, but kuti itaurike kuseni unoziva kuti pane nyaya dzinotaurika amasikati zvaroera, because waswera uchiita zvimwe zvinhu, but ndiri kuti uchitomuka uchibva mukugeza ipfungwa ingataurike here, mind ichiri fresh, yekuti kuchechi kwedu vanobvumira zvese. Ndikura kuti unenge uchitii, unenge uchiona kuti ndikuti ari kuseni uchangobva mugeza, mind iri fresh, ukataura kudaro uri kutii. Ndinozvinzwa, but zviri kutoitika manje.
because ikakutendera irikurova kuti inokutendera kuita iwe wakaroora kuita magirlfriends, inokutendera kupfeka chero zveunzenza, inokupfekera kudya chero, inokutendera kuba, inokutendera kudhakwa zvese. Saka hapana kakunamata. Handiti wazviona manje. Saka kune boka rakadaro. But chii chinokonzera kuti ude chechi asi uchingorarama chero pazo? Unoziva kuti chikaston muhondo chaimo chaimo hakuna ami yakapusa zvakadaro zvekuti vanochengeta vanhu vavo vese vari kusaidhi kwavo vasinawo intelligence dzinoenda dzichinopinda mune dzimwe ami kuti vazive vachitorwa vari ikokoka asi vachitapa. Hakuna uchenjeri ihwohwo hausi hwavanhu. Saka Satani manje handiti tinonzi takasikwa vanhu tiri pasi pengirozi, ane uchenjeri hunotodarika hwavanhu. Saka anoziva kuti anoplanda kuitira kuti vamwe vanhu vagadzikane asi achiziva kuti ndevangwa. Alright, gandisi yangu pakadaro atifambire pasi. Handiti wazviona. Alright, regera tinzwe kamboka tigoya toenda pamberi nenyaya iyoyo. Okay, tiri muchidzidzo munhu chaanodyara ndicho chaanokohwa. Regai tinzwe riyo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa. Yes, tasira papfungwe kuti kune vanonamata vanoteerera Satani fair. Ivo vachinamata. Fair. Vasinei kunamata. Kozoita vanenge vachinamata asi havateerere Mwari. Right. Vanorarama chiberekero. Right. Vanorarama panyama. Right. Yes. Chinoita kuti rimwe boka rechitu iri vada rinoziva kuti chii pastor. Enda pana vaRoma 6. Romans. Uverenge kubva pavhesi 1 kuenda pa7 unzwe. Romans chapter 6 verse 1 to 7. Zvinoti chatiko? Torambira muzvivi kuti nyasha dziwande here? Haisva. Isu takafa kuzvivi, tichagara seiko mukati mazvo?
Ko hamuzive here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nekubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Nekuti kana takava vamwe naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake, tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare wakaroyerwa pamuchinjiko pamwe chete naye, kuti muviri wezvivi ushayiwe simba, tirege kuzova varanda vezvivi, nekuti wakafa waruramiswa pazvivi. Yes. Now panapa pari kuburitsa panyana kuti chinoita kuti vanhu ava vadaro ndechekuti vanouya muchechi vasina kuberekwa patsva. Kuya kwaitaurwa kwakaudzwa Nikodhimasi naJesu kuna John 3 kuti kana waona kuti uri kufamba zvakaipa ukasema nzira iyoyo waita repentance unofanira kubhabhatizwa. Right. Saka vanhu because unofanira kutozvimisira kuita decision yekuti handichadi zvinopesana naMwari. Kana wadaro ukabhabhatidzwa kunonzi munhu wekare airarama mauri afa. Pastor, panototangira hondo ndakunzwa but ndabata manje mafambiro amuri kuita kuti sei munhu achiita chimiro chakadaro. Pakutoti ari kuti ndaakuda Mwari bhabhatidzwa. Ndo panototangira hondo yekuratidza kuti haasi kuda kuteerera. Anotobhabhatidzwa zvisiri izvo. Muri kuona panototangira hondo yacho. Because Satani akabva agarira gedhi rekutanga iroro. Because anozva kuti gedhi rekutanga rinopa vanhu simba rekuti vararame zvinodiwa naMwari. Saka pagedhi iroro anobva aita kuti ubhabhatidzwa asi zvisiri izvo. Saka anobva azva kuti simba huriwane uchararama panyama. Ende kune vamwe vanogona kunobhabhatidzwa zviri korektika asi mumwoyo musina kukorektwa. Musina haasati azvimisira kuti ndoda kuteerera Mwari. Saka zviri kunzi haasati afa. Apo pane vhesi yawapedzera kuerenga yanzi afa aruramiswa pazvivi, kuti inotaura hazvisi kureva vakafa vari kumakuvayo. Munhu afa kuzvivi. Ati handichada kararamiro kekare ngakafe. Munhu adaro manje anonzi afa naKristu, ndiye munhu ari kunzi afa. Manje ndimai Romans 6:7 inotoshandiswa parufu kunzi arurama afa arurama hachaite zvivi. Kushonyorora matsamba hadenu mberi nenyaya inda pana 1 Vakorinde 2 pa15 na 16. 1 Vakorinde 2 verse 15 na 16. Okay, mirai ndisvike ipapo pastor. 1 Vakorinde 2 verse 15 na 16. Asi uri wemweya unonzwisisa zvose, asi iye amene haanzwisiswi nemunhu. Nokuti ndianiko akaziva murangariro waShe kuti amudzidzise, asi isu tino murangariro waKristu. Pane rimwe boka revanhu raakutaurwa panapa vari kunzi vemweya. Yes. Tambosiya vaya vechiberekerwe, tasiya avo vanorarama munyama, hatimboendai kune vemweya. Kuti munhu azonzi ndewemweya zvinenge zvaita sei? Yes, John 4 pa 23 na 24. John chapter 4 verse 23 kusvika pa 24. Asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Mwari ndimweya, vanonamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Saka munhu anenge achinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi pane zvinhu tuwa. Mumweya kureva kuti ari kutungamirirwa nemweya mutsvene. Ndo uri kumuonesa nzira dzekufamba nadzo, womupa simba rekufamba munzira idzodzo. Mweya mutsvene ndio uri kumutungamirira pakurarama. Ofamba muchokwadi chaMwari. Munhu akadaro anonzi munhu wemweya. Rega timboti tevere mbichana nyaya yemweya. Thank you. Right, John 14 pa 26. John 14 verse 26. Asi munyaradzi mweya mutsvene achatumwa naBaba muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Mweya mutsvene kana auya pavatendi anodzidzisa zvinodiwa naMwari. Chokwadi chaMwari. Vane vakukanganwa anovarangaridza. He teaches, right, and brings to remembrance. That's right. Mweya mutsvene. And Jesu achitaura pamusoro pemweya mutsvene kuti uone kukosha kwawo pachapter 16 pavhesi ya 7 na 8 yaJohani.
John 16 verse 7 and 8. Asi ndinokuudzai zvokwadi kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaende munyaradzi haangauye kwamuri. Asi kana ndikaenda ndichamutumira kwamuri. Iye kana asvika uchazivisa nyika pamusoro pezvivi nepamusoro pekururama nepamusoro pokutongwa. Mweya Mutsvene kana wauya pane vanotenda ane zvinhu zvitatu zvaanodzidzisa. Yanzi achazivisa pamusoro pezvivi, pamusoro pekururama nepamusoro pekutongwa. Pamusoro pekutongwa. Rega titeere chimwe nechimwe tiri kutsvaka munhu wemweya uyu ari kurarama achitungamirirwa nemweya. Mirai ndikumbire vateereri, teererai pazvinhu 3 zvataurwa zvinoitwa nemweya Mutsvene waMwari. Zvaanzi ndo zvaanoconcentrata kuitira kuti zvatinoziva tiite macorrections ipapapo. Pane nyaya pamakutaura because mweya Mutsvene uri kupomerwa zvakawanda. Uri kupomerwa even kutoona kuti ari kuroya ndiani nezvakadaro. Tibatsirei ipapo pastor. Saka kana zvichinzi zvivi tinoda kuti tione kuti maybe tanga waverenga 1 John 3 verse 4. 1 John 3 verse 4. Mumwe nemumwe anoita zvivi anodarika murayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Chinonzi chitema kutyora mutemo waMwari. Okay. Saka mweya Mutsvene kana achinzi anodzidzisa zvivi, hakusi kuti auye osvika kutaura kuti uyo ningi nezuro akafamba akadai. Handiko kuzivisa zvivi kuri kurehwa kwekufumura vanhu pachechi. Aiwa, handiro basa ramweya Mutsvene. Basa ramweya Mutsvene nderekuticha mutemo waMwari. Kuti mutemo waMwari unoti chekuti nechekuti nechekuti. Ukadai wautyora. Nekuti kutyora mutemo ndokuita zvivi. Maitenyu pastor. Maitenyu vateereri pabatika kapa kuti panonzi mweya Mutsvene anodzidzisa pamusoro pezvivi. Haizi nyaya yekuti vanhu muchipinda chechi potanga panzi ndiri kuratidzwa kuti pana akaita upombwe kana ndiri kuratidzwa kuti pana akaba. Mwari haafumure vanhu, but mweya Mutsvene unototicha vanhu kuti kudai kutyora mutemo, kudai kutyora mutemo. Ndizvo kaizvo. Yes pastor. Saka ukazoona pakunzipo mutemo hausisina basa, idzidziso dzemweya yakaipa because uri kunoda kuti vanhu varambe vachiita zvivi vari muchechi. Because hapana chichiri kukuudza kuti action kutyora mutemo. Exactly. Handei pakururama. Varoma 4 verse ya 3. Romans 4 verse ya 3. Nokuti rugwaro runoti kudiniko? Runoti Abrahamu akatenda Mwari kukanzi kwaari ndiko kururama. Mweya Mutsvene unoisa pachena kuti munhu azonzi ari righteous, akarurama, anenge atenda. Okay. Saka mweya Mutsvene ndo unotokuonesa kuti tenda kuna Jesu. Kuti ukangamwirwe zvakaipa zvako. Handiti mazviona? Nekuti kuve justified pamberi paMwari kunouya nekutenda. Saka ndimweya anotozarura izvozvo. Azarura kuti but nyaya ndiri kuida obva akupa simba rekutenda kuti chizviita. Okay. Saka ndo zvimwe zvinoitwa nemweya Mutsvene. Akudzidzisa mutemo kuti usautyore, kuti usaite zvivi. Okupa simba rekuuchengeta. Okudzidzisa futi nyaya yekutenda kuti unzi wakarurama. Obva akupa simba rekutenda. Okay. Zvese zviri to faith and obedience. Right. Okay. Zvofambirana. Chechitatu hanzi anodzidzisa pamusoro pekutongwa. Ndakuna James 2 uverenge pavhesi ya 10 kunosvika pa12. James 2 vhesi ya 10. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvese. Nekuti iye wakati usaite upombwe ndiyewo wakati usauraye. Zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya wava mudariki wemurayiro. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro wokusunungura. Mweya Mutsvene unodzidzisa kuti raramai henyu, asi pakupedzisira rutongo ruri kuuya. Parutongo urwu muchayerwa nemitemo kuti makaita here zvinodiwa nemitemo. Ndo rutongo uri kumhezhwa against a standard. Standard yacho mutemo waMwari. Saka Mweya Mutsvene anokudzidzisa kuti muchatongwa wakomana. Asi mune muchitongwa kwete sekufunga kwevanhu aiwa, munotongwa nemitemo yaMwari. Wapabata? Ndo rutongo kana ruchidzidziswa nemweya Mutsvene. Ubva unoto
ini Mwari handidi kuzotongwa ndichienda kudivi risiriro, aiwa ndoda kuenda kudivi riri correct. Mweya Mutsvene obva akupa simba, anokudzidzisa mitemo yacho obva akupa simba rekuirarama. Saka apa pastor ndokumbira kuti mutaure naAbi yenyu afundisi. Right. Sorry zvenyu. Ndachikuteerai. Vafundisi vakawanda muri kutsimbidzira kuti mutemo hausisiko. Yeti uriwo uri kubuda kuti ndo standard, ndo measurement yekupima munhu kuti aita zvakanaka. Saka are you being fair kuma congregants nengo? Because munomira chaizvo mobva matanga kutsanangura kuti chakati hameno mawedza munotaura. Ipapo kastonika dai vatendi vanzwisisa kuti ukaona mufundisi akuti mutemo hausisina basa, mweya wapaari hausi kubva kuna Mwari. Because mweya waMwari unotungamirira kumitemo yaMwari, because unoda kuti vanhu faith neobedience zvifambirane pavatendi. Inzwai kekupedzisira munee muchivavarire sevafundisi pakuti mutemo hakusisina. Tomboti hameno munee muchivavarira kuti zvigo, because ndotirai kuona kuti munaachivhei pamunoita dzidziso iyoyo. Yeti zviri izvo zvinoshandiswa. Ndoverenga kuna verenga zvakazarurwa 12:17. Asi manzwa here ndaunzwa zvakazarurwa 12:17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Kanamatiro kanosvota Satani kunamata uchitenda, uchiteerera Mwari, uchichengeta mitemo. Yes. Saka kanamatiro kanomufadza ndekasina kuchengeta mutemo. Right. Saka mufundisi akanga ati mutemo hauna basa, ari kuti vanhu namata henyu asi muchifadza Satani. Upabataka. Kunamata kunofanira kubhowa Satani. Now pakupedzisira kana muchidzidza kunamata vanhu vobva varamba vachienda nerutivi irworwo rwekubhowa Mwari. Pakupedzisira manje zvinoitwa naMwari manje kana Mateo 24:30 na 31 ka Mwari achauya kuzotora vakaita kuda kwake. Ndizvo pa second coming. Yes. Oti mwiri uko kwakajeka takamboidzidza wani kuna zvakazarurwa 20 kuya kwakanzi paanouya anowana vamwe vanoteerera vatofa, vamwe vakatourayirwa kutoponderwa kunamata. Yes. Asi hanzi anovamutsa parumuko rwekutanga. Takadzidza marumuko kapaya mairi. Zvakazarurwa 20 ndo iri kutaurwa namufundisi kuti anovamutsa manje vakafa vachiita kuda kwake. Oenda navo vonoita makore mangani 1000. Vamuka. Vamwe vaya vasingadi Mwari vaya vosara vakafa. Right. After 1000 years ochizouya ovaita sei? Ovamutsa. Kuva nevakumutsirwei manje pana zvakazarurwa 20 pa12 kuenda pa15. Zvakazarurwa 20 vhesi ya12. Ipapo ndakaona vakafa vaduku nevakuru vamire pamberi pechigaro cheushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa sezvavakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikaburitsa vakafa vakanga vari mariri, nerufu neHadhesi zvikaburitsa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvakakandirwa mudziva romoto. Ndirwo rufu rwechipiri, ndiro dziva remoto. Pari kunzi dziva remoto apa ukanobata pa24 yaMateo pavhesi ya41. Verse 41 ya Mateo 25. Right. Matthew 25 verse 41. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhrosi nevatumwa vake. Saka uri kuona kuti boka rimwe nerimwe rine mubayiro. Vaya vakatsungirira pakuita zvinodiwa naMwari, Jesu paachauya achatuma ngirozi ovatora voenda kudenga. 1000 years vanaye vapedza vatotanga upenyu husingaperi, vochidzoka manje pano panyika. After 1000 years vaya vakasara vakafa vakanga vachirarama chiberekerwe kuti havanei, nevaiteera chikara nemuprofita wenhema vaienda kuchechi asi vachisvotesa Mwari, ivavo ndo pavanomutswa. Asi hanzi vamutsirwa kutongwa. Vobva vaonekwa kunzi honai mabasa makateera nyama imi, mutemo uriwo standard. Saka hanzi vokandwa mudziva remoto. Moto wakanga wakagadzirirwa dhiabhrosi nevatumwa vake. Ndo kukohwa kwavakuita mabasa enyama
anonogumira mudziva remoto richabvira after 1000 years inyika ino inenge yakubvira because zvinotonzi vakachengeterwa moto ende vanodzidza kugeography kavanoti pakati penyika painako pane moto uri kubhoira uripo anditi wazova shona inokutambudzai mungoma inonzi vanenge vachitsanangura kuti magma mabota matombo akanyungudiswa anditi vazova ende zvoti vanhu vaya vakatsindikirwa munguva yanowa vaya nemiti nei zvakanogadzira marasha negasi fossil fuel zviripo pasapa zvakangomira kuignitwa bedzi zvikabatira izvozvo neuchanaya uchibva kudenga ragena ndopachapisirwa vanhu pano andizva saka vanga vachita zvakashata wabata ibva wapedzisa nekuoneka vateereri muchidzidzo munhu chaanodyara ndicho chaanokohwa inini ndiri kukumbira kuti tisanokohwe kwekupedzisira taamudziva remoto tisararame chiberekerwe kuti munhu wenyama ngaafare tisararame chisodomi tichiti nekuti zvaivemo mubhaibheri zvikazodii sodhoma rakaparadzwa tisaende kuchechi asi tisingazvimisire kuteerera nekuchengeta mitemo yaMwari. Mwari anotipa simba tikabhabhatidzwa tofamba zvinoda Mwari. Pastor Rhodes vachakupai phone number dzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai malink ekuti mupinde mumaWhatsApp groups anoita kuti muwane zvimwe zvidzidzo zviri kumashure. Munhu chaanodyara ndicho chaachakohwa. Ngatidyarei kururama. God bless you. 0716 452 086 0716 452 086. Tibatei panhamba idzi tirambe tichibatsirana. Mwari vave nemi tikosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanga tenzi tungamire aponda yasvika nyanga mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe imwi motiti Ninoku otungamira